Hello guys and welcome to Sim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tripo panapa chivhitivhiti chakanzwa izwi. Chivhitivhiti sina ma side effect. Chivhitivhiti chatokupa nyaya dzakasiyana dzinenge dzine umbo. Kura kuti kachinge usina kusubscribe gara subscribe because panapa panoya nyaya dzinenge dzine umbo. Wadzo atingotaure zvinhu zvisina umbo. Ndofunga tisati kuziva zviri kuitika kuti pane kakupandukirana kemarudzi kari kuitika ku Naiza Boom kakusawirana pakati pa Naiza Boom director na Jatuero Vovo netsai na Oze. Takaona ma videos akasiyana takaona ma interviews akasiyana vaitaura vachiti no tikunyimwa mari zvakadai zvaitika director kataro side round as pa interview yatasiya pana pasima TV kana pachinge paina sina kuona zvese izvi akasonongoka kuti aone ma videos ese so that anoyatsonzwisisa nyaya iri panapa but pata burisa interview kana pambachita vanyaya dzese pane zita ranga richibuda nova iro zita raMoira Night. Kuna singazive Moira Night ndiye msikana ndiye tsvakadenga iri kubuda pa screen apo. Pane ma allegation pane nyaya dzikutaurwa dzikunzi no munhu uyu ndiye munhu ari kudya mari dzeNaiza Boom ndiye munhu ari kupedza mari because ari kufungidzwa kunzi iye ndiye ari kudanana na director. Saka mari yese iri kunzi ichingobva ku YouTube iri kubva yangonanga ma account maMoira but still isusu toda kutaura zvizve zvine umbo. So I'm going to call Moira right now. The end of ndataura naye tobva tanzwa kuti ari kutiwo chii pamusoro penyaya iyi. So guys ndichatora mbona rangu the end of ndataya kuti se kumufonera tonzwa kuti zvizvi zviri kunetsa anoziva here nyaya idzi kana kuti atingopomerwawo kana kuti zita rake rapindawo papi panyaya idzi andika sada kuti nzwisise nyaya iyi. Sa ndichamufonera musikana ndotaura naye then toona kuti ari kuti chiwo. I think there's my question zvandinazvo zvandichange ndichita se ndichimubvunza tidzo kuti watagwana. Hey, hello. Hello. Debbie. Hello. Hi. Debbie, what do you say? Hello. Yes, Moira, what do you say? I'm good. What do you say? Andribo, abana ndi Sparks. Ndiribo, what do you say? Abana ndi Sparks. Okay, ndi Sparks. Aiwa, andribo zvangu. Amoti uri sei upenyu? Upenyu uri right zvekuti totenda Mwari. Totenda Mwari ndizvo. Yeah. Aiwa, ndotofara kutaura newe. But ndonaka ndine mibvunzo mishoma ingada kungotaurawo newe amene kuti pauripo here. Okay, uko break a little bit. Can you repeat, please? Alright, nachiti zvoni ndine mibvunzo ndoda kukubvunzawo. Okay, go ahead. Ndoda kuziva kuti do you have any connection like in the team in Naiza Boom? Do I have any connection meeting Naiza Boom? I mean connections. Oh, connection. When you say Naiza Boom, you mean kuti munhu Naiza Boom munhu kana kuti Naiza Boom the company? Cause munhu ndomziva. Right, apana achimbobvunza zvangu even the whole family. The whole family. Yeah, the Naiza Boom director in a connection and then some of the actors with Naiza Boom, like Dafu, Solo, mostly those two, and in a connection now. Alright, but pane rumors dzikutaura since iwewe uri kudanana na director wa Naiza Boom. Ameonekwa confirm kuti chokwadi here kana kuti? Rumor. I know. It's just a rumor. It's been going on for a long time, and I know kuti zvakatanga pasong, yeah, but I rumor. Alright. Apana any relationship iripo? Pane friendship. I would say it's a friendship, yeah. Alright. Ndafunga bozi pane zvikuitika ndafunga kana ngwa chimbofollowa nyaya dzikuitika pane kakusawirana katipo pakati pa ana Jatuero nemwe team Naiza Boom na director panyaya dzemari vachita vasikupiwa mari dzavo dzakakwana ndopamba chibuda zita rako ndosaka ndazoita se ndazofunga kufonera. Okay. Saka mafans ari kuti iwewe ndiwe munhu uri kupiwa mari ndosaka vanhu vasiri kureceiva mari dzavo because vari kuti you are in relationship with Naiza Boom director saka mari yese ndiwe uri kuidya.
I've heard that story too many times, and I think ingorinya yakuti inini. Most people know Kutina likes really expensive, and automatically munaganza kudana neni or arutamba neni. Anotonzi panfan gepani married kubuda, but I wish it was true because I like things, but no, it's not true. And Namari Naiza boom cannot Naiza boom and Rupiwa instead of the actors. That's absolutely false. It's not correct. Our boys don't get a tear we see boys when Askan and the Agdase, the Arguja Mari, you know, for a general Najatuel. Why are people like this? Yeah, boys gonna see. Obvious song yakaitwa takaiona mkomana chikuimbira, then after on takazona ma like ma pictures enyumese, like ma videos enyumese, sata angofungwa na maybe ndo kwakwenda mari makataka kuita na Naiza bomurini. What did you? But imi manengo yakareba sei muchiwirirana na Naiza boom director. Okay, I think time almost a year, just because Pakatanga Kuimba song, baby. That's when people started tagging me, including you. One video, I want to song, I want to it's a video. And then, because me, I'm always in and out of Zim. So when I went to Zim, eventually we met because I wanted to see Kuchimuna Gaita see because, you know, I got a interest towards me. And then, yeah, from there we just became really good friends. Well, but amune ana kuzoshitsere shoko ndakubvunzo wangu sa Sparks ndakazvimirira wangu izvi ndakubvunzo wangu sa Sparks asi shoko ana kuzoshitsere kana ndi best. Hello. Sorry, Tangiza iri kuto break. Wala nanchiti saka ndi best ere iye ndi best. Hello. Hello, nanchibvunza kuti saka Naiza ndi best. Yeah, it's my best friend. He's a very good friend of mine, even though I'm open to no kuza. But a lot of people don't understand that because he so like since we're very weird, but we have a lot of things in common because Nina, I actually have a diploma in script writing, so I write script as well. So sometimes if he needs like help, because obviously he's not fluent in English, so I try and give him my advice. But yeah, sometimes so yeah, I think that's where we link the most movies and obviously media because I also have a degree in media performance. Yeah, do part of it at the most. Alright. I think si Moira ne mashoko ako wataura ne time yako ya wataura nesu. Saka amuna mashoko ina amuna ngoudza team yesiri kufunga kuti maybe ndiwe uri kudya mari ya Naiza boom. Anyways, before tsanda ndabvangu pafoneyo. Boss, American ndasina kudza zvangu boss ndikurekoda this one. I think okay. Hello? Hey. Network inengera kuti finura guys. Hello? Hello, ndakukunzwa. Hi, can you hear me? Yes, ndikukunzwa loud and clear. Okay, what's he? Ndachiti any words dzauda kutaura boss ndikukurekoda ka. Saka any words dzauda kutaura maybe kuna vanhu vangachitara kuti uri kudya mari ya Naiza boom. Ndokuti kuti asakwanisa kubhadhara ma actors ake like ma allegations ari kuitwa. Inini the actors vanotoziva kana vari vanhu vanotaura chokwadi handina mari yanakadya, but inini sometimes ndinotoburitsa mari because obviously he's my friend. Like sometimes I know Moira, he asks me for help, nditomupawo mari, you know, to help out with some project. But the thing meaning that just is not true. Yeah, it's not true. And it's quite a silly thing, but that's Jada. It's actually the other way around. Mazu Jada. Hello?
Hello. Hello, what's he? Ndati mazvijaira here zvokunzi ndimi mukudya mari. Hello? Ndati mazvijaira here. Undinzwa? Anyway guys, uyu ndi Moira ungatitaura naye handini. Tada kuti tai kunzwiswa side rake because vanhu vangachitaura zvakasiyana siyana vachitaura kuti no musikana ndiri kudya mari yanaiza boom saka ndandichitrai kuti ndimufonere nditaure naye ndofunga mamunzwawo zvaataura side rake achitaura kuti inini handina mari yanaiza boom yandinodya because inini yanaiza boom hapana end relationship iripo tinongowirirana just like friends, we have something in common like kunyora mamovie akuti iye anonyorawo mamovie saka I think vanonge vachita zvinhu zvebasa panguva yanenge vari wese saka vanhu guys musakasike kujaja ndiri kuti ndokudyiwa mari because iye akutaura kuti tane gore vakutaura kuti tane gore tichiita sei tichiziyana but still nyaya dzemari dzagara dzitonetsawo maybe kubva kumashure saka ini nangu personal I think because hapana asingabvunzotora maopinions ake nezvaanenge achionawo and I think zvinhu zvese zvikuitika izvi hazvina chekuita naMoira but munogona kunamba muchingofunga imimi kuti zvine chekuita naMoira it's allowed but ini maona ndaita nyaya dzacho plus maziva andichita nyaya dzacho behind the scene I think musikana asi ari kudya asi kana ari kudyawo amen hatizoziva hedu so guys I think nyaya yaMoira ikai hatichadi kuinzwa ngatigadzise nyaya what is important now kuti tigare pasi naNaiza boom naJatuera nawhoever anokwanisa kuva intermediate pakati pevanhu ava tonogara navo pasi then totrai kuti zvinhu zvirambe zviita se zvirambe zvichingoitwa semaitiro vangu vachizviita then pachinge paina vanokwanisa kuhelpa even in terms of nyaya dzekudocumenta zvinhu nyaya dzemapapers vanhu osaina macontracts avo owirirana I think ndo zvikudiwa for now so guys thanks for watching, thanks for supporting Zimurati ITV nda kutendai nenguva yese yamama kanateerera ndichita zvese zvanga ndichita izvi ndirimo zvangu kuZimurati ITV office kustudio kwedu ndokwandiri ndachimboedita zvangu video yanga ndichiedita then I decided to call Moira then Moira adaira ndamunzwa side rake ataurawo saka for now we are good to go. Oyo, don't forget to subscribe, like and share or to follow Jesus Christ saishe na mponesi upenyu wako. I hope mamshinzwa zvakanaka this call. Thank you. Ciao.